Kumfesi wangu akasangana navasikana vaya vanotengesa mishonga yemahips vaya vanozora vanzi mishonga inopedza mhanza iyayi yekuti munhu ane mhanza waya akazora akavhudzi rinobuda iri. Mufesi wangu manje ane mhanza apa mhanza yacho yakareba idzimwe dzinosvika kuzedzi handobva nzi aiwa pa2 weeks ichi munenge matone vhudzi rinenge ratokavha mhanza yese because munhu anokuri anonyara anotogara akapfeka heti nenyaya yemhanza. Saka musikana wemanje mishonga changa akaisanganisa mubhegi rake manje because aitengesa mishonga inokudza mazamu iyaya yemahips yekutsvukisa ichichichi. Saka akabva aita mistake manje ndobva pamuchindo wangu uyoyo mushonga wemazamu uyoyo. Mufesi wangu aenda akanzi unongorwa 7 days uchizora kuseni manheru dzaenda dzatanga kuzora manje mushonga uyoyo. Ma1 after 7 days akatanga kumera mazamu mumusoro. Guys, ndotoa nyaya yakaitika realitika unoona useka yechi bantu totala live yakatoiti zvakaoma